Uziziye ko dzobva nekwauriwo. Zvino unombotiro murume kana murume auyo kane nyaya wombo garo pasi woterero zviri kuda baba. Aiwa. Murume wacho murume musvino. Chichi zvino chinobva pauriwo. Inga zvakaoma. Asi ndabhowe. Uri pa WhatsApp? Uri WhatsApp iri kutonakidza kupfuura chichi wada kuona pafoni yangu. Unani waunoziya mufoni mangu waunotaura naye. Alright, ayo zvisinei. Ko mambodziko madam. Madam. Taura ndiri kunzwa. Taura nyaya yako. Utondikanganisa kuda kuita ma voice recordings. Kana iyo nyaya yachona ingazonakidze kukupirawo pakadai naye wakatsamwa kudai. Taura. Ose, alright, zvisinei. Mukadzi. Andabva kubasa uko ndatofonerwa izvitso. Kune nhau yarongwa kwekunzi inini ndiende kuNamibia nhasi. Saka izvezvi ndikutofanira kuti undirongedzere ndibude nditoenda. Namibia? KuNamibia mukadzi. Vanhu kubasa kwenyu ndovatofana. VekuNamibia ndio vatofona vachifonera mukuru wangu kuti nditouya. Saka pane ka package kavakupera kekuti muzosiyirawo isusu varusara. Masense. Hapana zvati zvabuda. Izvi zvoda tomanya kumba utonorongedza utouya. Saka vanongokudenza kuti uye kuNamibia usina kusira kana mukadzi tindi mari. Ngoti hazvo kondikagodi but Saka wati hanzi nguve kuNamibia kwacho. Izvi nguva chedza ntsudzi but izvezvi nditofanira kuti nditorongedze izvi zvotobaya. Yade vatoti ugare watouya izvo. Handi ndokubatsira. Pane zvimwe zvida kutoitika panapa. Aiwa hakurongedza torongedza. Ndafara zingaitisha. Wafaraka. Udandikuudza good news. Majipo. Mvura yanaya. Kumakomo kona ndiriku. Iri kunaya. Mashanga kuorera kwese. Waona? So, maningi. Saka muri kufambira kuri kunaya kudai. Mafambira kuri kunaya. Ndiri kumatanda kwangu. Mai mwana mashanga kumunda kwese aorera sekuorera ka. Zvino baba wachipo. Kufara muri kufara zvimuri kufara. Nyaya muri kufarira ine basa nemashaka emutaura ane basa. Pano pauya wanu. Pano pauya wanu pano. Wachikutsvaka. Ndakakutaura kuti kutera ikudoro komanga unaifunga kuti muri kwa chidhobho chako. Muri kuona zvatadzani kutaura. Mwana acharohwa uyu akanga arohwa achadusa zvese chipo. Chipo anodudza manje. Zvino inini baba wachipo kutaura chokwadi ndavataurira. Kuti munadzoka. Ngekuti inini pana pakurohwa pachipo kunorwadza. Kurohwa ndiri panyama dzangu munodziziva. Nyama dzangu handiba ndikasvika pakurohwa. Varume muri nani munoshingirira. Vazvinzwa. Kana kupondwa muri musaki munopera kushingirira. Muchipondwa muri musaki. Zvino ina ndishingirira. Ndichavapangidza kumagwere ikoko nyama dzangu kana dzarohwa idzi. Ndataura kuti endei ikoko kumagwere ndokuna baba wachipo. Ndakakuta kuti munhu mukuru sei umupapa. Unofa munoda hwei munhu mukuru. Munoda hwei wachipo. Ndiri kutsiura murume wangu aundiba enda kumagwere kwose ikoko. Odi? Vanhu verai ndosaka ndichigara itaura ndigara kutumba dzenyu. Nai, kana kuti mu Kwasha. Baba. wakati iko. Kwasha. Gareba. Dima. Ndinongwasha. Wakati iko. Mushangwasha. Wakati iko. Ndinongwasha. Ai, toparaiza. Uzomunenge muntu okuda dama kuruzeva kuno kumbwasha. Vedwe, babaira kaidzi vedwe. Zvakarongeka kazi. Vedwe, tawani mvura baba. Shuwe. Wakati iko kutauni. Aya utani kuti anongwasha. Ndikadza kuti mamuri Botswana na nhazi. Iya anaenda Botswana akaenda ku South Africa Cape Town madadzoka ku Zimbabwe. Ya, aiko. Totinda baba. Wakati ya mai vangu. Mai vari nani? Aiwa, kutozama foni. Inyaya kuti ndakachinja line. Shuwa ngwasha. Saka hazotenda tsano. Matogona mambo yazotiona tsano. Ndiri pano tsano. Ndigere zvangu. Aiwa ndozvatinoita. Wakati hawa wana mai kumbo. Aiwa nami vari nani? Aiwa. Ari nani chose kwaita ukwazisai? Aiwa, zotendwa. Moza kuti ndiriko tsano. Anditika. Ndiriko zvawa. Aiwa patiwe manje. Kwasha ndine yangu home yandafambira. Tsano. Ndatumwa nana baba kumba. Ona na baba. Kwaita rufu. Kwete. Vari kuti unaise moda nachipo vakura. Pasina chiro chamakatipa. Icho kwani. Saka ndatumwa nana baba takuto zvedu. Ore mukura kuti muri kuda zvenyu panana semoda. Ndokureva panzwa zedu yamuri kugara nayo. Ndokuda mari yedu yeroora. Baba nyaya mataura yakanaka. Fuma ndine chido chokubvisa. Asi panenge pakai sore hinyu ndiregereyo baba. Pakuti ndautsanangurira ndiri ini. Baba zvakaoma. Muchiona izvezvi.
nditori nemakore matatu hanzvadzi yenyu tisingagari tese. Vazukuru vangu vandori kuti vachiuya chinibatsira. Tatori nemakore matatu baba. Musingagari mese. Tisingagari tese. Ana atezva vasingazizive. Baba mukuru vati hamusi kuzviziva kumusha kwese kuvanhu ishoka rasifamba muraini mese umu. Hapana ari kuziziva kumba. Tese isu nana baba tese hapana ari kuziva nyaya. Shoko iri hasati rasvika kumba. Maichipa vachagari pano. Kana musina kutumira vanhu ndinotoshamisika kutiwo kana muchiuya muchitipfuma nemukadzi ari kuti gara unomwewaoko baba hazvinyatsofambawo zvakanaka vachagari pano. Asi mukurevesa zvishota nzvadzi yangu haisisiri panavo. Haisipo baba. Makore matatu. Makore matatu. Musinobvira matumira nhume kana shoko kumba kunana baba. Baba chinhu chinorwadza nchekuti ukarambwa ka zvinonetsa kuti uchiteera iwe uchinosvika kuti ndarambwa. Ko kana pasvikawo shoko rakaipa ikoko Moza munyaya wakashayika. Ndiye andaitemba kuti ndikamunyaya dai anga aripo ndaitumira munyaya mai munyaya yakashayika. Izvo zvinorosvika ndotemwa nedemo. Saka ndozvandaingochikawo baba. Ndaiti muri kuzviziva nguva isi. Semota kana. Hayo usikono ndikusuka maplate. Ndikusuka maplate zvepazvo. Apa uri kumafutido. Baba. Unofanisa secho. Urungwa hapo. Saka ndozvinopa manyimo tumwe pana ana mavheta asipozoga totofana kuita pana patirwe semota mai pana patofana kutovaita patirwe vatikuona kuti manje mavheta pana pakati dhakwe chawani manje tokana ndichivataurira kuti chinditengere inonzi chibhemba ndibhembe kana mahuswa ese ari kuseri havadi noziva kuti kumusha kwedu inga handii nhamo ese andiri kuona kuti ndinenge ndichimwa masuka ndiri pabasa ndiri mundaraunda nditoziva kuti ndiri muno ndakabata geto nei ndakabata hutsvuku makatirisi pangu pakairi pakavana mundaraunda akasimudza upstate paruzevha ya first family yakatanga kuisa magetsi muruzevha so pana wangu ndikutokutaurira semoto risina zine zvotorerewo sha pacountries pangu panonakidza sha ari maweekends mundaraunda anowanziwo haya mabhendi mazimdanzo anombomatora zvake but ndokutaurira zarowe nehana ndopanogona kutoziitwa pacountries pako ipapo kaya uri madhamu semoda epacountries uyo ndotile kunyepera kainini itakaplani nesemoda ndenokuonawo keko ukona chiiweyo planning ndo yandoda kutoplana kuti ite wendokufana kuenda newe kucountries kumusha kuenda neni rini unoda kuenda kumusha ere zvarini kana ukatoti nhasika ndinoda nyange ukatoti nhasi tinoenda zvoshuwa akunyepa iwo nyange ukati izvozvi ndinotosiya zvandikuita tigoenda saka unoda kuenda kumusha ndinoda kuendei naiswiti chikwewewo indirikuudza kuti munhu asisipa atoenda kunamibia apa vana ndavaendesa kwamama aiwa imba inenge yedu tiri tukane ita fast uye shamari wakatononoka timu yakatobayiwa so nokondigira akafevorite yamatunisia aiwa uri kutya chiko uyu ari kutodzoka monthend zvekuti chakatochaya uchaona ndine masurprise obva ndakakugadzirira kunoka chakachaya katsaipo kasaka makunzo tomboita madiro pategeke uyo maybe achitodzoka monthend imba ndeyedu achaya hatochimanya ezvosha kurongedza ndatokusuwa ino masuwa alright irivosiri angeita fast unongochikurongedza zvisingaperi nakuudza wandikuti action warungwa chingopuresta vatatobuda wankusara kubata ndakufunga ndokura nenzara ere uku manje kawo ndokwakunogara wakuti akunonzi kudya norifa chaiko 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 taurira ngatikasike mabhazi angazoita sei zvadhakwa
chizvo chadhakwa kuti semota zvadhakwa kuchii chii semota taura kachii ive kuti zvadhakwa kuchii nezuro handina mari yebhazi manje kai saka semota machiti toenda kupi isina mari yebhazi aiwa ona mari ndanga ndinayo ka handiri kuona manje but ndakazoenda kubhawa nezuro ka ndarakatondipa mari yangu nezuro bati but iwe hauna kana mari yaunayo mbichana haunakupiwa here nezuro manje tingava nemari kusvika ikoko zvochiita togona kushandisa kana 20 tasvika kumusha indotengesa mombe yangu then ndobva kukapa ndakupa pei yangu yese hatimamodhiranga kaishandisa toishandiseyo kukwira mabhazi kuenda kumusha saka to be continue to be continue akoma vise mfana abomva nomtaizi kukurwa makutanga musikagari panapa ndogara pano mfana ko zvamunenge makutobuda ndikutoti faro takomoya muri loka here kana ndiri loka mfana wa pakaipa kuona muri loka muri pomukudzoka kana ndikudzoka ayo kabla taurai muri kuita fonero graft mfana wa koma msadaro ndikuda kuzvipinda nditononoka izvozvo kupi kwa koma kubudiwa kubasa mfana upene ndiri kumusha paipai basa rakamira graft saka varungu vari kunetsa vari kufonesa ndiri kubasa kuenda kubasa mukudzoka rini timane zvinezvi May ka May April kupera kwa May mfana wa ko mukuzera kukuleza kurwara vaenda kasvika ndendo tandoigatisa ndadzoka chi hello mota dzakawanda but isusu muchembereka aini kusaidi kwangu zvinhu kungoti chete ndakazongotadziwa nekanhu kadikidiki dai ndakatotengoya zvino uyu ndiani uyere uyu amuchamberi tatika timbouya ka ndikuradzidzei muroora ndiye mudzimai wangu ndichikwafara zvedu chikwafara kani mwanangu aiwa zvinokudzwa mwanangu zvinokudzwa ndauya inini mama ndakati inini zvamandane mudzimai soka ndaindingonanga pamusha ana muchemberi aiwa makorokoto mwanangu kamodza muroora nda mwene wari padhuze ndizo kani maiwe makorokoto mwanangu wai wakaita ako asi chiro waita mwanangu pamba apa iwo maswiri ako kuti awandoka baba wako ndikuziva kuti hawasino baba wangu dziri apa nabo uko apa pane nyaya dzakadai hino chichaitika mwanangu ngechekudai izvi maurire waita ndikasvika muroora ndomubikira kasadza andozvona gurukuru kasadza akapedza kundorya bedzi ndobva ndati newe uyo kuperekedza kwababa wako ndokunotoita kwamudhara ndokuziva uku ndosaka ndatotiwa ndakatemba inimi muchemberi hazvina kushata bawa ndipangidza muroora inga waita ako muroora wangu asi kure here kwamudhara wacho aiwa usati kure togona kungoenda kandei kwamudhara wacho togona kungoenda ndini ndinoziva kumusha kuno kusati togona kungoenda ataura mwana akabva kuvanhu zvedu ataura soko kwaro dzangu ndienda karonga ndaikudza kuti ndimudhara wangu bati zvinodai watombosiya watokama mombe idzi dai wakama mombe zvinoaningina wako ndiwacho wachikama zvinosvika pamudhara hapana nyaya munhu wacho kuti ndonyatsobuda zvakanaka asi mazuva ano haminotongokusvambisa sewo kukuisira mamessages kuti dai kukufonera hausi kutomboresponda chii iwe musadonyambira network kuti ase kwacho unomusha saka wakaenda kumusha usina kumbondiudza kana kuisa message kuti ukuenda kumusha amweni unoite kutokwira bhasi kungoenda kunoona zvipuyo dai wakatokwira bhasi wakaya kuzona nini wakaita musoro Nenda mwenda muna kwashonga chungwe.
Akarora nzadzi yangu amai simota. Asarwara. Ngonomuona chete. Kwete asimborwara. Takamupiwa katwinga andikachongwe mkwazha wangu ende. Time yareba chigara nanzadzi yangu amai. Saka unenge mari ke help. Zvako zvakaita. Zviri paipo. Zvakaita. Andiwangoenda kunoclaima zverora what. Ndakasvika nyinzwa nzadzi yangu amai simota vakationa valve. Avasisipo wachongwe kwacho. Vanhu mbakonyama zvorongeka. Zvamarunotaura izvozvo. Ndakanyara. Ndakatobva ndisisina kana pekutarisa nokunyara. Mkwasha adomweza kuti miyachikubikira yatezvo ndakanyara. Papasabiri. Unoza iye moja wacho futi. Nemusikana wepanapa kunoma vaishanda pano. Andisitoziva kuti vakaenda kupi kungoere kana vanhu vangoenda kudzoka pasina kana vanhu pano. Sure. Aiwa kamuri kenyu keke. Zvakabva zvabatana nekwakarohwa nzvadzi yako kwese. Vanhu vacho. Oti. Tishke kachochocho. Nese moja paiko poandiunza pano. Mira kana samanya. Ndisamanya chi? Samanya. Paiko pana. Semoda. Dara. Samalo. Dara. Yomana. Kuri semana. Bom dara. Yo semana tiri ndani. Kuri. Dara ava mdara waka. Ndo mdara wangu. Iwe tasvika pa palace man. Unonitira mafani. Samanya. Mai mimika. Semoda. Tauya. Munhu yazoindira practice pana. Ayo hatina practice atatoya tatoya. Aya tatoti tiuye kamdara. Nese moja. Manya ukuta dzungure. Iyo dzungureiko. Zvedzungureira ndiri kuita papa. Ndinokononge pane one room saka kutozotenti. Iyo utara zve one room tino understand akadzimba dzawo. Wandoona ndipa cleaning man. Okay tauya mdara ya. Ati ndati tauya. Kuti mauya ndikuzona kuti mauya nyaya nyiri papi. Ndiye mdzimai wangu. Makorokote mwanangu. Makorokote. Right. Sasa moto urikunatsa uratu wakakwana here. Uratu wakakwana iwo. Saka chaipa chii baba. Urikuziva kuti ndine one room panapa. Urikunotora wendefa iyi uri kudandiite sei panapa. Urandiite sei? Ndaitona ndaiti kandi ni zvimwe zvinhu zvaunoita uite zvinhu wakakwana uziwa. Usada kundinyongosora. Uri kuya pana kuzonyongosora. Naye murora. Muchiya pana mamuchiya pana muchini muinda kupi. Nese moja. Ndomumapenyu panapa. Iyo semoto ndiuri kuya nemunhu here panapa iwe. Hausi kuzviona ndo pambapedo hausi. Iyo one room. Ya ndindawe Nese moja. Anotipete marooms mangani. Wakatenga chidhini here uda kutipete marooms mangani. Nese moja. Mdara nangoti woka ndara tokona kuzongo understand. Uri to understand imbai. Ubona kuti imbai ndakaivaka ini. Throw when mai vakuvanitiza panapa. Andika. Wakusari iwe. Wakuya nemunhu. Semoda how mwanangu. How tell me. How? So atirare hedu pambedha munongo togona kungorara hedu pasi. Asi marara mbane murora semoda unoti ndorara nemurora. Aiwa ima hamuzorari nemurora ndinorara naye so. Apati semoda manje maitira ako manje. Tatouya mdara. Tone murora. Yes. Akomana. Chiri zvekuona murora here zvimdara izvi. Kungomutenderedzawo. Okay. Saka semoda ka. Rekedza ndipinde mumba ndikugadzirirei ka. Ai vanhu vasikapamba. Bari murora. Iwo semunhu atouyawo pamba murora. Murora. Mopinda mumba ka. Mopinda munomu. Auyai kuno. Ungomhanya. Kumhanya ineyo semoja. Yosi kunoti plot rese. One room. Plot one. Number. Unaona simude nemsikana yobasa pana kwa sisi. Kuti kwa mtambile rele madam. Zviri seiko baba tawa. Koma todzoka. Ndinodzoka. Amanati mukuita munhu. Kuwiki chete. Kuti chamanyire pandidadzoka. Atigare pasi titaure. Saka kuye musina kufona ndokuita sei? Konda ndichigofona ndichiuya kumba. Ndo pandikabve ndarasika kumba kwangu. Aiwa, asi munotodzaka kuti tigadzirirewo. Aiwa, munoda kugadzirire. Ndatouya. Matouya shuwa. Saka pari sei vanhu vamba? Ndipo pamurongona pari right. Sure. Ihanzvadzi yangu. Aigara kuBotswana. Hanzvadzi yenyu? Yangu ini Womurati ava ihanzvadzi yenyu? Mutombo waziya aingogara kuBotswana pesa apa kana pamukayazorora pepe akangori kuBotswana. Osaka uri kureva kuti nditsano vangwa? Ndio kwana
Pana baba mkuru. Pana baba mkuru. Oh, hapo zi. Sakadi tsano wenya. Alright. Ndo bata wando. Rumwangu. Kwazo weka tsana. Aya, koma kati baba. Tinofara zvedu. Tinofara. Mabasa tiri kungosunda sunda kani. Masvika mukaona tisipo. Mabasa achona varungu achona vanenge vachimbozama kuti dai saka gore rinokwana munhu asingakohimba iyo pekaimba urapiswa baba wacho gore rino vanhu vanofanirwa kukohwa chaipo ndiye vanhu vari kupachibage mumimba medu maita basa maichipo chimwe chinhu wandandida kutaurira kumariro kwekwe kwatangitini kwegweka wakandinyadzisa iya magirazi ungapfeke magirazi pamariro baba wachipo mazana ani zvokudzikisira kuti hanzi ruzevha kuita kunge munhu ari kufarira mariro wavha ruzevha netaundi mazuva ano zvatofanana baba ndokutaura ichokwadi baba wachipo mukadzi aichena iyoyo akafa uyo mukadzi aichena mazuva ano ndiri kudzidziswa kuti munhu wanhu wazive kuti kana wari mumataundi awo akaenda kuruzevha ka anoita chidzidzo chakanaka kuti ruzevha netaundi hazvinosiyana chakakosha kugeza kwako munhu baba wachipo muri munhu mukuru imi vanhu vanokuziva ine mbiri kuti mudaravharu mukadzi wacho ndoone kwandakadzikira munozivikanwa imi baba muri munhu mukuru wakuoneka mukadzi wenyu tete askada usivere mwana wangu usivere ugare zviri sei tete iwe mwana nhasi matodzoka kuchikoro hanzi kune masipotsi eze beti kudini hanzi tuda beti kuchikoro tende kuchikoro kwenyu upo wakomana vanonamba kutaura nyaya yebeti ramba uchingoti beti kuzinga mwana ye akomana ari makarekara eshuwa beti raida kunyora mwana chibva wayo ipinda uye pinda umboone kumwe akoti yasosiya irimo kana uruda ine lemoni meno ine mukaka baba wako ndiwo waramba ine mukaka iyo ine chibage zvinoenderana naye baba zvino baba wachipo manzwa zvenyaya yatotaurwa nyaya yebeti handiyo taitaura zuruzuru apa kuti dai taenda kotoresa mwana uyu beti ndimi baba pano moramba muri kuerengera zviro muchitenderera zvino mwana asvika pakudzingwa what do you mean to do me to do inini manje nini baba wachipo pinda ndini munotoresa ndimi baba handimi baba ere pano wanesa baba wachipo pane umwe baba ere arutaurwa apa kana ndimi runzi baba wachipo ipi handimi runzi baba wachipo ere iri nyaya yebeti ka ipapo chimbondisiya ipapo chimbondisiya ipapo maninji chaiyo muda kuenda kutsura pano baba wachipo don't talk to me before siyana ndine hamudi kutoresa mwana wangu beti hamudi kutoresa mwana wangu beti ba kugara pano nachipo handini murisa baba ere hamusi baba wacho wachipo ivi kumuchengeta kuita seizvo muri kuita izvi handi kuchengetesa baba ere beti rinonese kuti tiende kotora chii wairi apa tiende kotora beti is not to me is not problem iwe enda kwamachongwe uku kachongwe uku anokutoresa mwana beti uyu kachongwe apa nyanga kachongwe ndiye apa nyanga manje pakutoresa mwana beti makuziva kachongwe manje baba wachipo chiro matanga ichika ichi chiro matanga hamuchisumudziva baba chiro matanga hamuchigoni baichi kuti ndiende kwakachongwe nhasi asi pana baba wacho munodairire kuti baba wachipo ivi soko munodairire kuti baba wachipo munodairire aiwa marudzi anonetsa zvedu kutaura chokwadi maakuramba apa kuti nhasi asimufamba baba wachipo we munodaire nje munodaira maichipo marudzi is not problem inini ka kukugara newe is not mistake to me good is not saka handei kubheti mangwana chaiye tomorrow iwe sha enda kuku uku kwakachongwe kachongwe ndiye akosha nhasi ndakutaurirai pane nyaya baba wachipo baba pane nyaya apa mukaramba kutoresa mwana uyu bheti pane nyaya baba wacho ndiende kwakachongwe ndiye apa nyanga zvine basa kachongwe ndiye apa nyanga iwe maichipo uya kunoku chamanyatsoita kuti zvicheni ndakandechena seizvozvi vanoita kuti basa rawabata nezvirego banoziva sure here saka patuda zvechi une kuti ndati chauda udya iwe iwe unongotaura anything tinonoguma mari masipageti toti masipageti
But you also want to what to say about it. Kuti akapfakaipa patiri ndezvataona manje antuka noti takuti tasingatye manje aiwachaura panga tedzingwa notomukwasha gara pasi iwo unoundidira mvura kani